ndichikutambirai zvekare pano patra re263 pano pachange ndichikuzivisa iba news updates izvozvo zvekuitika munyika yedu yezimbabwe kana uchiri munyuwani pa this youtube channel usubscribe mahara utena on the notification bell hazvibhadhariswi hama yangu ndati subscribe nguva ichiripo vhidhiyo randava naro ividhiyo rinosivirisa ividhiyo rinorwadza zvikuru kuti vamwe vanhu vari kunotsvaga havo kunorarama kunze kwenyika kusouth africa dzinge dziri mbavha dzine dzichibuda muno dzichiti regai munobirana nekusouth africa kuri nani asi wosvika ikoko wobatwa wopiswa ndomboroita zvatinofunga mucomment section pamusoro pevhidhiyo randoya nezvaro chakashatira kusouth africa inyaya yekuti avo vanopedza vega nyaya dzavo unogona kurohwa kana kufa kana kuti wokupisa seava vanhu t varume t ava vakabatwa vachiba mombe ndokangari katsika kavo kekuti vanoba mombe vachitengesa votengesa yaanyama zvisinei varume ava vakabatwa vakapiswa vakasara vari madota vhidhiyo iri ndichariisa panapa hangu payoutube asi ndicharisa ndakari player kana uchida kuona rese uya kuwhatsapp kwadanzoona vanhu vakatsva vari madota kusara mabhonzo uya kuwhatsapp and then tovanda kupa vhidhiyo kuwhatsapp pana payoutube hatibvumirwe tiposte zvinhu zvakaita seizvozvo asi kana wakashinga ndopandiri kuti uya kuwhatsapp uzvionere wega vhidhiyo chingotirei chichimupiswa neavo vakatisiya vamwe t vanga vari 4 mbavha idzidzi dzimwe t dzaiona dzakatiza t vakabatwa ndo vakabatwa vakapiswa vakaiswa matai vakapiswa vakapisa vachona havasi kuwanika ndoburota zvandofuka kuvesection pamusoro penyaya chingoti ndo katsika kavo kusouth africa yekuti vavabata mbavha vanopedza vega nyaya dzavo vamirire polisi vanongokuuraya kana kukupisa totora mapikicha kozi hatizombowana mukana wekuti polisi yakauya mamukasiya mazimbabwes vakomana wekumusha vapiswa kunzvimbo yepe vanhu vapiswa vakomana vapiswa kuno kuport elizabeth vakomana vemuarea zvakaoma yeduwe zvakaoma vane mwoyo isina kusimba musavhura musavhura vane mwoyo isina kusimba please musavhura vane mwoyo isina kusimba savura zvakaoma tongomutswa womuarea muno zvikanzi pane mazimbabwenzi apiswa ndivava muri kuona ngoshaishaiwo shaishai motagatagawo tagataga vamwe zviri kutoitika live izvi tangosvikawo pasini izvezvi vari andimoona kuti vachiri kutobvira asati vatonhumbarika pasati patomboya even mapurisa zvichangobva kuitika izvozvozvo but chiri kuitika ndechekuti hapana ari kunyatsoziva kuti chikonzero chii hapana ari kunyatsoziva kuti chikonzero chii vanhu vari kungovangoungana vari kungotaura zvakasiyana siyana but zviri kunzi zvaitika kunze kwakuda kunochena saka regandibvunze vamwe vari panapa kuti vamwe vangatibatsirawo neinfomation yekuti zvingava zvii zvaitika ndotangoti mutaura hamusi kubuda nyepa picture iri kubudawo ndangoti muri kufungidza kuti chii chingava chaitika pavanhu vakomana ava ndinoona kutori pamwe zvekutobridgewa chavo chaiko nenharo nezvaitika ipapo apa tisinganyatsoziva yedu infomation yakaperera but nekufamba kwenguva pamwe tichange tichinzwa infomation hapana ari kunyatsoziva kuti chii chingava chaitika kuti vakomana vapiswa zvaizvozvi tinganyepe but for the time being takwanisa kunge tichiziva infomation zera ehe ya mazimbabwe ndinofunga muri kuzinzwira ndiringotirawo kuvhunza vatangawo kusvika kundinzwa kuti chingava chii chaitika asi hapana ari kunyatsa kuziva kuti chii chaitika asi vakomana vakomana vekuzimbabwe vanozikanwa mazita avo but hatigone kuti mazita iwayo atitaure since pasati pasvika mapurisa because tichida kuti vanhu vemutemo vatange vaona kuti zvakamira sei sezvo vasati vasvika handisizva kuda vamwe network here amoti network here sorry
akakafonelwa mapolisa kudala ndinotibetikhathe ibetibeti amapolisa akafonelwa kudala kudala yakhatha oh kuzifona yakhatha kathi sifona ndenze shem network yanga ngekhatha guys network yanga ngekhatha network yanga ngekhatha alright nemoyo sina kusimba guys don't open ndidi ka nemoyo sina kusimba musa taris because chitko chakaoma chaitika panapa chitko chakaoma musa vhure saka matombo ari pamusoro ari vadza kuti vanhu kuti vatanga vaponda vanhu kuti kuna chafamba asi zvekuti dai kwa kuti malume nguva ndasvika yayaka tagai vamwe vana Lolo Edwards vatorawo news tagai vamwe magroup vane mapages tagai vanhu vane mapages mahombe vatorawo news vaziso vamanisha mwari tichiripo panapa ticharamba tichida kunzwisisa kuti chingava chichaitika so that tikwanise kunge tichinzwisisa kuti zvii zvingada zvaitika zvinhu zvaitika vanhu vaka vanhu vatozama kufonera mapurisa vanhu ava guys vanhu ava vapera kutsva varatidza kuti vanga vachiita kunge vari kupondwa here sort of like because maona kuti pane matombo aripa zvakaoma mupe muno mupe area yakuenda kudispatch mrumslow ya zvakaoma vanhu vatoungana zvakaoma ya so guys ma one Port Elizabeth. Mukomana ndiye mutema here umwe wandoziva ndiye ndakatomuona asingarimwe zuro here pacomplex hai ya zvakaoma zvakaoma hanzi yatotora dizirasangadrina dizir chikupi chedizir sabati because zvinhu zvichabatwa nemapurisa saka vatodrina dizir zvakaoma guys vari kunzi vadrena dizir because vanguva nemotokari iri apa kureva kuti vadrenawa dizir motokari ndorashandiswa ku